Ndamira pamberi pedara mambo MUTASA. Ndamira pamberi pedara mambo MUTASA. Zvese zvichitaura chokwadi. Zvose zvandichataura ichokwadi. Ndinyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari anobatsirwa. Mwari andibatsire baba. Right. Ini ndoitwa Charles Nyambarwa pamusoro idare mambo. Ndoitwa Charles Nyambarwa. Ndauya ndine nyaya yangu na Catherine Samanga kubva patainetsana nenyaya yemunda. Catherine Samanga akazondipumawo nemashoko ekuti uri mbavha 1 2 uri mhondi 3 kazi mwana wainaye last born haasi wako uri kuchengeteswa mwana wewanhu mwana wamozi mangwanda saka endesa mwana kuna baba wake zvinizo zvakandikatyamadza kusvika ndamirira kuti dare remunda ripere rapera dare remunda ndakatarisira kuti infact isati rapera tabva padare rashe mukorero waSamanga wakazondifonera anova ndiye sabhuku akati muzukuru tatisusu tetaregera kechi minda yakanyambarwa nokuti mashoko aya akazokutaurirai mashoko akatirwadza saka tagara pasi nana baba nana tete tete akati ayo inini mundu handichadini handicharimiba saka zvadaro tatisusu tiregererewo nemashoko yatakadi takataura tata no problem so asi pana chakashata kana yakadaro nenyaya yenyu imimi nyaya ingaidzokedzve kwashe bozi kwashe ndoko yadi yatangira then yokanzirirwa kwani kwashe zanza uraiti hapana chakadi chakashata ndopa ndakazofonerawo ishe ngati ishe ndo nyaya iripo maererano nenyaya dziya nhauro dzataurwa padare renyu kuti mwana hasi wangu saka vanaSamanga vazondifonera vakati tatikukumbirawo chiregerero saka ndobva ndoti mudini muzive kuti ndo zviripo anditi handozviripo already ndipo nhamba dzani dzaSamanga wacho its okay ndobva ndamusendera nhamba dzaSamanga dzemukorero wake pandafonera iye Samanga mukorero wake yani wasabhuku sekuru ndo nyaya iripo ichienda mupa nhamba dzenyu iye akati achindipawo nhamba dzani dzashe kati alright vananga vapa nhamba dzavo from there handina anza yandakazonzwa kana shoko randakazonzwa ndakazongonzwa nekuti makuenda kudai saka tikatapedza dare redu remunda dare remunda rakatopera asi nhau yandaya nayo inyaya yemwana nekuti ini nemukadzi mumba chaimo chaimo hatina rugare kubva pamadhezi ayo kubva musi wa4 June nyaya yakatanga musi wa4 June ari panhamo ndopakatanga kudaidzira panhamo yekwamaoko kati mwana haana Charles Nyambarwa hasi wake nditika ndowekwamozi mangwanda wana kuti indawo kusvika mai atombogumbuka akadaombomubata omwe akati musiye pataregedza musi wa5 April ndopatakaenda kudare rashe ndopakasvika futi the same thing akataura futi mashoko iyayo nditi hangaziya kuti ndikazosimuka kuti tete zvamuri kuita panapa izvi handui kudare renyu ichikwe chamuri kudena handi kudare renyu nditi patangonyarara zvakadaro kusvika nanhasi tapedza dare redu remunda ndakatarisira kuti zikukama pamwe vanhu vachaiko kumbere regerero tapa mashoko atakataura aya vanga ari manyepo kana kuti kwakuri kugumbuka asi from there handina kunzwa chinhu saka zvakandibata nanhasi zviri kundidya mwoyo nepfungwa kuti ndinyatsokuzwa kuti mwana ndewangu here kana asi wangu ndo mashoko akataura Catherine Samanga kudlika moyo clear in the DNA test. In the DNA test, you forgot Malandia. You know Banya. You know who's Bamcasco did it was visual. Mohammed. We own a massy. Papa, Trampi. We also did Makata and Mashuba. Inini ndiri kuona panyaya dziri kutaurwa nemusukuru wangu. Mwana uyu uri kucreata zve. Kuri kuburikidza kwemunda waakatadza kuita. Isusu tabva panapa kuzi munda ngewangu ini. Iye wakabuda panze. Handina kuzvitaura, handina kutaura. Iye abuda panze anga ane bhuku exercise book rangana. Akati ndoda mari yangu akudzuka kunoku. Wakabvunzwa yeumwe handizivi kuti ndiri unozana. Akati muri kuendepi baba?
ndoda kupiwa mari yangu, ndoda kupiwa ndiya. Kazi ni amen, wakazi ngovharirwa kwakudzokera. Zvino zvinhu zvavari kuronga izvi kutsvaga mari, wari kutsvaga mari ngotanga ari kuhaya mamotika. Ndofunga umwe musi wakapfuura mai Mugabe ana mai wepasaidi pangu akati kuti kana akashaya munda tichawedzazve, handimuruzvizwa. Saka zvinhu zvavo ari kuronga ngezita rangu, chavari kuda apa pangu apa musoro wangu muchazongozwa kuti akusina, ngekuti tikabva kuno tibva kudare remunda wabva akireta zvinhu kupangidza kuti chinhu chekuti musoro wangu ndiwo ari kuda. paakataura mambo ndinotenda nemashoko enyu. Vanhu vese muri kuona apa havasi kuya kuteerera, asi imbowo dzadziripo. Zvinhu zvakataurika pamhomo hazvina kutaurika tiri 2 kana pamba pedu kana pamunda tiri 2. Dai zvakataurika tiri 2 pamwe zvisina kumbogona svika kuno, asi muri kuona vanhu vese vakadzewe wanga varipo padare rashi. Handina kutaura pangoti kana zvangu zviri padare rashi ndofunga maminetsi kwashe zviripo. Kumaminetsi kwashe ndofunga kuti zvakati kana zvakanyorwa pamaminetsi acho inini handizvizivi bamama, handizvizivi. Uku kugadzira bedzuzi pamwe ndichabhadhara mari yekubhadhara motika dzanga ari kuda kuonekwa kana kuti zvinyi, ini handimbozivi kuti chari kundiwawarira chacho chinyi. Bambo, we cannot force munhu kuti ataura ndakataura asina kutaura. Yes, and chimwe chiripo futi ndechekuti yes, in as much as my witness aripo nyaya chaicha handi nyaya yekuti zvakataura, but nyaya chaicha yataura ndekuti hausina rugare mumba mako nenyaya yekuti nemukadzi muri kutongoshupana kuti mwana hasi ako. Saka isusu tiri kuti what do we do kuti mumba mako muite chii? Muite rugare. Kuti mumba mako muite rugare uda chii? DNA test ndino kupa kugara muchii mumba mako. Umango mashoko ndikwazwa DNA test haimbotyisiba, neni ndikutoidawo ndozvandoda kuti ndigutsikano ndive settled pandiri, but tisingazivi kuti ndingangoenda here kuDNA test munhu ari kuramba kuti handina kuchitaura ndinoduza mari yangu. Iyatoimwe chapter was issue ipo ndekuti titakutarisa kuti mashoko ari kuzi akataurwa akonzera chii. Saka masoko akataurwa akonzera chii? Kusagadzikana. Asi ataurwa and tine mibvunzo miviri yatozvibvunza kuti chakamboti mbuya avo wataure mashoko iwawo chii? Handichaziva. Tati ambuya avo wane chii chavanoziva maererano nemwana? Handichaziva. Saka toita sei kuti zviri kutaurwa nambuya ichokwadi kana kutunganyira? Right. Ipapo mambo andiramba nemashoko enyu. DNA test ndiri kuida even today kana nhasi chaiyo tichigona zvakatonaka because ndiri kurwadziwa. Chandaikumbirawo ngechekuti mumbonzwawo umbo dziripo uno zvakataurwa aripo umwe naumwe achitaurawo. Handirongeri mambo mutatu yangu, handina kuronga, handirongi mambo, handirwari. Ambuya ini ambuya mune yetediri simugaya Margaret Mukatsa. Unozi kwenye tashisvika paishe tichingoti svikei zvinhu mai Messi unaendesa mwana kwa BM kwa Mangwanda, mwana asiwa kwa baba wa Messi unaendesa mwana kumba kwako watati gare nyaya matazi na samana kwa Mangwanda anonzi BM anoti ni onzi BM anonzi Muzi Mangwanda Muzi Mangwanda ndiye arunzi ndiye muridzi wemwana nama ya saka muzi wacho
anakuya usikati muzikana zera muzira tobuda tautonga because even pakuenda DNA kana muzira kuda means uri kwakufana kuti pa DNA test pakuda muzina ba ndo pane answer andizvo muzira udi ende muzira unofana kunga kutoziva kudare kunogumisa moneka anofana kuziva kuti zita rake rimo kuti ndikuparadza imba ichipo pano umwe akazwa zvakasiyana nduti zvakasiyana saka zvinosiyana Mcheneke togona kutobatawo mukadzi akuda kuenda awa padare vaishisa chenake. Uyu mukadzi wacho ndiye angakuda kuti ndakusimuka komuchaya zviite inyaya yeshe ndikati ukamuchaya kuchaya. Ndo ndakabva tangu kana ipo papa muona ndohwiza utochire maripo. Utoda kutomubatira ipo kugare pe. Utochire maripo. No, it's okay. Because pampacho zvinoitika muupenyu uruzwa pampacho zvinoitika upenyu pamwe pacho uchazomutenda mbuya uzaruza ndati pamwe pacho unokwanisa kuzomudii mbuya ndikamutenda saka ngatisatange tadii tajaja ngatitsvage mozadi munhu antu mazwa bambosvipa nyika chari chatuta ndochinza saka mozadi wakumana samunai moze tikurongerei moenda kudhine mbuya itai semunhu mukuru unotanzi akasungwa ndiye komuka bugurudzwa ndonyarire mabhuku handizivi mambo ndabvunza kuti zvingagona here kuti ini ndinoacusa mozi ini ndisingazive zvongotanga kumacusa kuti iwe izwa ipapo isusu dzakusamona mozi because mawitness aya ari kutaura kuti zita rakataurwa nderamozi saka hatichakwanisi kurega mudii kumusamura kuti akufana tomusamura taimozi zita rako rakabuda kuzazi nechekuita nechii zvichenese uzi zvine mukasangana izvizvi anoona ndozvagazvichenese pamusoro ye mambo MUTASA pamusoro vese vakaungana kushiri vadare ini ndafara chaizvo nokutonga zita rangu ndonzi Akusilia Dumbo ndiri muhombe kune iye ari kupomerwa hurehi inini ndafara nekutongwa kwamaita kuti mozi mangwanda wacho iyeye mwana wehanzvadzi yedu wana mai wedu ngomunhu rumwe chete baba wamozi iye hanzvadzi kwandiri baba wamozi kuri kutaurwa iye hanzvadzi kwandiri wana mai wedu ndiwo John Mangwanda achona mai wangu ndi mai wake ini ndichiona mai waJohn Mangwanda ndi mai wangu ndi mai wangu saka ndafara nekutongwa kwamaita sei kwamaita ndinotokumbira kuna baba munini wangu kuti muende munogarisana zvakanaka nemunin'ina wangu chikumbiro chandiri kuita meta ende munogarisana zvakaita sei zvakanaka mbuya maisharo ndikukumbirai munogarawo zvakadini zvakanaka kumba kwenyu ndikukukumbirai chaizvo ndiri kukumbira kune mwana wamai wangu usaende kwaziza kuti apa ari kuti ndinozviurayira kumba kwamaisiza saka iwewe usaende kumba kwani kwazizangu enda unogara kumba kwako nemurume wako masoko anobuda kune wauya wese ndiri kukutendai neumboho wenyu wakakwana
ini ndakatozwawo kuti munin'ina wako anga kuenda kuonera munhu ndoda kukutendai mamigapi nokubata kwamakaita chinyi kwamakaita mamesi dai akamuruwa paizotomuka futi chinyi hondohombe mazviti saizvo atamutata chiyemunasa monai muzi wauye ndikupe tsamba yekuti muende muenda nemwana waDNA then from there kana mari dzao dzabuda takuita sei andizvo